Vadiwa vatariri, tinokugamuchirai zvekare paNhumbe TV. Muzuva ranhasi tiri kunonzi Chikwama Village, tiri muno munharaunda yeMakoni. Kutine nyaya yatati tiuye tinzwe zvichizobudikidza zvekare kuti tikukwanisa kubatsirana panhaurwa iri panapa. Ini handisi kuda kutaura zvakawanda maringe nenhaurwa iri pano nekuti vari kunyatsoziva zviri kuitika panyaya iyi vari pano. Zvekare mwana watinaye ane zviri kuitika paari ari pano. Saka ndoda kuti ndivape mukana wekuti tinyatsotsanangurirwa nyaya iyi. Kune vachazenge vachiona nyaya, tinoziva kuti nguva zhinji patinobudisa nyaya dzakada kudai kana kuti dzakasiyana neidzi, kune vanoti aiwa inini nyaya iyi ndinokwanisa kubatsira mabatsiriro akati, kana kuti ndinoziva nhingi akambobatsira panyaya yakafanana neiyoyi. Tinokumbira zvekare kuti mugozongotibata zvekare mucomment section muchitizivisa kuti aiwa inini ndinokwanisa kubatsira, nekuti chinangwa chataitira kuti tisvike pano ndechekuti mwana watinaye muzuva ranhasi abatsirike, zviri kuitika paari zvidarike zvipere. Baba makasimba iri, amai makasimba iri, musikana uri right, amai makadini, tinofara. Toda kuti musununguke, toda kutanga nepamuri baba. Musununguke, nyatsosunungukai monyatsotaurisa makakwidza izwi renyu kuti nyaya yatafambira pano muzuva ranhasi inyaya yei, zvakamira sei? Maiguru wangu wao wane mwana wao musikana ndingati ari grade 6. Izvo mwana ari grade 6, grade 5. Izvo ari grade 5 pane chitiko chavakugara vachiona mumba, zvavanga vagara vasingasombooni mumba. Vachoti ivo vari kuona mwana ari kubuda paine zvinhu zviri kuitika. Ndingangoti maiguru ndiwo anozotaura vanotsanangudza kuti vari kugara vachigara nemwana vangadai vari vanyatotsanangudza. Maiguru nyatsotsanangudza vanhu vanyatsoona. Regai tinzwe kubva kwamuri amai, chii chiri kuitika? Nyatsotsanangurai kubva pazvakatangira chaipo chaipo. Zvakatanga sei, zvakafamba sei? Musi wekutanga takaona mwana uyu akanga achitaura kuti medhemo chitambisa. Zvakatanga zvinhu izvi, mwana uyu aitaura kuti inini ndiri kurota medhemo wachitambisa maoko chete. Vazoti futi rechimangwana ndarota medhemo wachiti hanzi ndoda kupa mainifomu, ndoda kutengera mainifomu kuti prefect. Vandati usabvume iwewe kana wapiwa mainifomu iyoyo medhemo iyoyo, nokuti pachikoro pauri panyora. Saka wakufarira chii? Saka last week Sunday ndo patakarara. Tarara mwana uyu akadaidza kuti mama. Saka pakati mama ndakabva ndalaita foni yangu kudai. Wandaona mwana ari kupenya muhuro. Saka achipenya muhuro kudaro ndo pandakabva ndati ini class kai. Wandatomutsa munin'ina wangu wanandinaye ndikati hona. Vamutsawo murume wake anga akararawo musipeya kuti uyaimuone. Tese vatangoshamisika. Ndo patakamuti iwewe mesa muka haana kuda kumuka. Akaramba akarara kunge 1 hour 30 minutes asikamuka asingazunguziki. Akakotsira. Ndo patakamumirira kusvikira taona akufefenuka zvezvekupfakanyika. Ndo pandakamudaidza zita. Ndo pakabva amuka. Vandati chiri muhuro mako chii? Zvikanzi isikavha. Ndikati isikavha waitorepi? Zvikandapiwa nemedhemo kuti ndinopawo mwana wechikoro kuchikoro. Vandati isikavha. Nyatsakubata unoti chii? Vati ndinorumwa. Ndikati haurumwi bani nyatsakubata. Ndo paakabata kudai. Zvikanzi asi ndinorumwa. Vandati aiwa urumwi. Ndo paakabva ati inini handichibvisi ndisina kuita munamato. Ndikati aita hako munamato wako ubvisa. Ndo paakabva atanga kuita munamato wake chindevere. Sinzi asatamboita zvechindevere handizvizivi. Vatanga ta chindevere chake chobva achikochonora. Akochonora vachikanda pasi. Akanda pasi ngavandatiwa soti vandamwaya ipapo. Ndamwaya ipapo vandachitora ndaisa pajira rangu rekuchechi vandaputiridza ipapo vandakuisawo kona. Saka ndakabva ndafonerawo mazuva kwao ndakafonerawo ndozvaitika kuno bvanguti oraiti mangwana makuseni muye nezvinhu izvozvo. Vandakutewe. Watazoenda ikoko kumazuva waya. Watadzoka kubva ikoko kumazuva waya. Usiku hwacho uyu murooro wangu ndiye akati mama honai. Ndikati chii futi? Zvikanzi honai tete meme zvawainazvo. Ndikobva ndalaita futi foni. Vandaona akazorwa mafuta eblue mumusoro. Akaiswa zviyo, chimera chakakuyiwa. Urubvu hwacho. Akaiswa mumusoro akavharwa nemaziso nehupfu ihwo. Inini kwabva ndati zvinhu izvi chii? Ndo pandakabva ndamuka vandamubvisa maziso
ndamubvisa mumaziso ndopandakati chisvinura zvikanzi handisokwanisa kusvinura ndopandakaisa mvura mudzagima ndamubvisa huku vandageza ndamugeza ndikati chisvinura ziso rangu rurwadza ndikati alright chibva ipapo tibvise zvitufu zviri apa saka panguva yakasimuka paanoisa musana kudai akarara papaine chinhu chakaita raundi chiri chichena chine spring pakati ati pakati pemusana wake kwabva tabvisa zvinhu zviya zvavandangozvisa futi kusaidi ndaisvisa muplastic mani ndaisa kusaidi saka rechimangwana racho kwabvaiswa zvumbu akangoti mama muhongu mangu nefertilizer ndikati fertilizer yabvepi mumba muno hamuna topu zvikanzi hamuzima waya netopu here ndikati aiwa ndakuya nefertilizer ndopandakati imi zvikanzi vazara pambedha penyu apa ndopandaka vanotora tochi vandavheneka futi ndone zveshuwa ndikati zvuma izvo isi fertilizer zvakawanda zvezvichena zvakati mbo kwabva ndati zviri kubvepi zvikanzi zvakazara muhomwe ndikati kumura bhachi racho vakumura bhachi riya varisa pasi vandati chibvisai zviri pamubhedha vatazvibvisa zvese saka ndakafonera kuti mazuva pao ndakafonera zvikanzi torai tichi muzvise mudishi musasoti moisa kudhoo vazvirareko mune zvakuchaona futi mangwana kwabva ndaisa kudhoo kuya tarara takamukira tikaenda kuna madzimai vemuvhireji madzimai iwawawo ndati madzimai pane zvikuitika kumwana zvikanzi musauye nazvo pakirawa garai nazvo ikokoko munozouya nazvo musechinako chechi ndikati alright ndangodzokera futi kumba tichingosvika kumba ini hana kupinda mumba ndakapfurira kuenda kumvura muroro wangu ndiakasara muroro wangu uyu asara ndo paakasara achitsvaira achiita sei tadzoka kumvura uyu ndiakatanga kusvika pamba asvika pamba akasvika vatura mugomo achicheuka achona mato nezvinhu zvaamo zvakaita kunge madhunde kumberi kwacho zvakaita pamaruva zviti tu asi zvakanyorwa mazita ndopakadzoka kumhanya futi vana ndasara inini ndichibva kumvura zvikanzi munhu ndikati kwakanaka riri kudzoka futi uri kumhanya zvikanzi kumba kune zvinhu asi zvinhu zvimiti mama zvakakora dai zviri mumba chaimo matinorara ndikati zvimiti kuti se zvine midzi nemaruva nemazita ndikati chirudzii ndafambisa tasvika kuda kuti takazvionawo zveshuwa zviri mumazita tasvika vatangoerenga zvangondinetsa kuti chirudzii saka zvakadaro ndo nezuro takatomira ndo paakatanga kukona zvuma mumazamu make zvakatanga kudona kubhulauzi zvichiti wa pasi tikati zviri kubvepi zvuma izvo zvikanzi amene zviri kubva mumuhembe mangu saka ndopandakamufugura hembe ndione zviri kumazamu chaiko zvakazara zvazara manje mubhasta rake raanotenga kudai vandatoenda kuseri ndichida kufonera mumwe hanzvadzi yangu so inonamata futi kumasoro vanditi mirai 20 minutes vazofona zvikanzi endei kuna madzimai vari kuno kwachikwama ndopatakabva tauya kuno tisati tauya zvakatanga kudona futi kuzara futi pasi pasara pakachena kuti kobva tangozvitsvaira kuti pamando papawana angozvitsvaira kuzvirasa ndopatakauya kunokuzi saka zvuma izvi imi hamusi kutomboona kuti zviri kubva kupi muri kuzongoerekana zvazara zvinhu zvamuri kutaura zvamakaona mumba zvamati zvazvine mazita emakamacherechedza ndaani mazita evanhu vamunotoziva asi angori mazita akanyorwa dambudziko iri rakatanga ndanzwa muchitaura nyaya yelast week dambudziko iri rane nguva yakareba sei ratanga kuti mwana asangana nezvinhu zvaari kusangana nazvo izvi nyaya yakaitika kubva pekutanga pazvakanyanya kutangira ndepekuti mwana uyu zvakatanga last year palast year ipapapo mwana uyu akauraya gonzo richidya chati ndo pakatanga kuti musoro makumbo muchest saka ini ndakasvika mwana akatorara vandati chii zvikanzi auraya gonzo kwabva ndatotaurira munin'ino wangu mukadzi wabwa munini ndikati mainini kuno hakuna umira mushepa mwana auraya gonzo asi ari kurwara zvikanzi uyai kuno kune vanobatsira vari kunoku wataendawo kwatakaenda tasvika ikoko zvikanzi imimi mauya sei makawanda tikati aiwa tauya tiri 3 zvikanzi aiwa mune vanhu vamaya nawo tikati aiwa tiri 3 zvikanzi aiwa ari kuona ndini vanhu vacho vamusiya pagomo pane pamambogara ati inini uku handichasviki izvo vatatonyarara tikati zvamuchamweya izvi ndopawakatanga kupwitiridzira mwana uyu kwabva watanga kumunamatira wachihakawo zvawakahaka zviwarwirwe kwabva mangwana acho kwabva kwauya baba wacho kuuya kwawakaita kwabva tati ngatimbofambei vataenda kwatakaenda vakabatwa satanism
vaamboisirwa munamato wakaisirwa muchiuno, vaambonzi tikakundwawo tinoita tokundwa tisisazvigoni. Mwana achienda kuchikoro aingoti akangoenda kuchikoro vhati makumbo, akaenda kuchikoro vhati makumbo angu vaatoregera kutoenda kuchikoro kuya zvachose zvaakutodirwa upfu zvezvekuti anomuka akadirwa upfu musoro, kumeso, mabhuziso akafutirwa neupfu. Mangwana acho unoona akadirwa cooking whey, mangwana acho unoona akadirwa flour, mangwana acho unoona akadirwa upfu hwewiti hwakanga hwakutambirwa, mangwana acho unoona akadirwa ruramiri. Zvaiitika everyday zvakadaro. Saka mwomusi vandazoti ndaenda kunhamo ndopandakasvika wanawo watiza waaku next village kune imwe shamwari yangu ndaitamba nayo, zvikanzi kumba kune chiro. Ndikati chiri pai, zvikanzi pasi pebushing tree. Ndichisvikawo ini ndakasvika mwana wangu mukomana mukuru ariko, vandati ko iwe uri kusiya wana wachitiza wachienda mumaraini uripo here? Zvikanzi mama ndingachiite seiko? Ndikandiro ndati chiripo here? Zvikanzi chiripo. Saka ndakabva ndadongora, vanditarisa izvozvo ndadongorera ndakaona zveshwa chinhu ichi chakaende manhenga atakaita kurukirwa zviti vamwe vakatarisa pakati pakaita kungonwa nemachairi yellow type netype. Saka ini ndakabva ndachimwayasa yanongoitwa chiwindi chete, vana tichimwayasa kuti ndachigona ndachidhonza. Ndopandakachidaisawo nemuti ndione chakati ngii apa pacha, ndikati kana ndauta chipisa chidinisa rajesu. Ndopandakachinakura kudai. Saka inini pandaichinakura kudaiwo chaidona zviyo pachaifamba pese paidona zviyo. Kwabva ndatofutsa moto vandachipisa, ndesasaundi vandachipisa tarara. Mwana uyu akamuka akadirwa hufu musoro, akatsamiriswa zviyo zvake ndoti chimera chakamera akachitsamiriswa chiri meso musoro zvinhu mune hufu. Kwabva ndatoti kuna mamwe madzibaba wandakanga ndapiwa phone number ndikati unoku kune zvaitika, ndouya rine chimera ichi mwana ndaona akadirwa hufu aine chimera. Zvikanzi hamisa ine zvinhu zvenyu batorai foto chete musiye zviriko. Vanangozvichengetawo zvakangoda zvezvekuti ndikawana futi umwe munhu wekuti anogona kundizivisawo kuti chiri kuitika ndozoita kuti zvione kunzi chii. Saka ndine pandakazotaurirwa kune mamwe madzibaba wandakataurirwa nokurautiraisi. Madzibaba iwawawo wakanditi uyai nemwana, vanaenda nemwana, ndasvika nemwana, zvikanzi mwana hamuchadzokeri naye kumba, pane zvikuitika pamwana zvakawanda wanda zvakagara pamwana. Saka kumba mwana hachadzokera henyu, imi munontora hembe dzemwana mudzoka nadzo kumba. Vandati ewe, kwabva ndatodzoka kumba vananditora hembe dzemwana. Saka pandaishanda papari pabasa papasemba pano, saka kwabva ndadzokera nehembe dziya. Sana ndaa munhu wekuti ndirofamba ndichingofamba. Uyu mwana uyu pandakazomuendesa ikoko kwamadzibaba anga kufuma akasungirwa machira matsvuku nezvuma, machira matsvuku nezvuma ari kwamadzibaba ikoko. Saka akabva anamatirwa namadzibaba iwawo, vanamatirwa inini kubasa, basa rakabva rapera. Vandanzi vai henyu nemwana wenyu muendei munogare kumba kwenyu murapise mwana wenyu. Kwabva ndauya inini kunoku, uyu mwana ari ikoko. Madzibaba aibva azofona kuti mwana ndaakuuya naye, mwana haraiti. Madzibaba abva vamuunza mwana kwe2 days chete, vati ndirimuunza kwe2 days mumuone chete, mumwe wamandipa ndoda mbogara padhuze naye. Vamutora futi vaenda naye kwaSapo, vagara futi naye. Zvikoro pazvakazovhurwa ndopa wakanditi mwana ndakumuunza right, ndoda kuti mwana aende kuchikoro. Vamutengera mabhuku zvese, mabhutsu, masoksi zvese, zvikanzi mwana ngaende kuchikoro zvese kwamutengera. Mwana bva atanga kuenda kuchikoro ipapa panyowana, atanga kuenda kuchikoro ipapa. Ndo pakatanga kuti mama inini ndiriona ndimedhemu wari nditi ndoda kutengera mainifomu. Chichi ndo matangira zvakazira, asi pese pakambonamatirwa pesa pakanga araiti asina chachaita. Sande zvondo rakapera ndo pazvakatanga. Alright. Saka pamuri kufamba imi muchibatsirwa, ndogutsikana kuti patatosvika panapa manga mutoripo, manga muchibatsirwa. Vari kutaura here kuti chii chiri kuitika pamwana? Vari kutaura. Hanzi chii chiri kuitika pamwana? Vari kuti pane zvinhu 4. Pane satanism, pane ngozi hanzi yakaparwa nababa wacho, pane chikwambo chiri kunzi chakaparwa nababa wacho nzikana futi namai wababa wacho, pane zvemumvura izvi zvemanjuzu zvemumvura izvi 5, pane warowe 5 zvikunzi zviri pamwana zvese zviri. Saka baba vemwana uyu vari
vatori muno America Vari vane kwatiti. kwavari. So panyaya iyi ndanzwa muchitaura nyaya yekuti pane ngozi iri kunzi yakaparwa nababa vacho, makavatsanangurira here uye ivo vacho vakabvuma here kuti zvishuwa vari kuziva nyaya yengozi? Patakafamba pekutanga baba wacho wakaudzwa, baba ndiri kuona murume anonzi Nhingi akamira asi pasaidi pake pane gomba rakacherwa. Murume uyu munomuziva here anonzi Nhingi Vauramba? Zvikanzi baba hamuna here chamakaita pamurume uyu? Zvikanzi handina. Zvikanzi baba muri kuramba asi murume uyu munomuziva Vauramba. Cheche yakabva yapera. Zvikanzi handina kugutsikana hande kumwe futi. Kobva taenda futi kumwe musi uyoyo nguva ipopo taenda futi kumwe. Patasvika zvanobatwa futi December. Pazvanzi baba ndiri kukumbirawo kuti muende kudzinza kwenyu mufambe, asi baba ndaona muchinongedzwa ipi. Baba vaya kuenda kwakaenda kuenda kuzoona zvokutuka futi mwana kuti wati mweya wangu zvese kwakuramba kuti vareserero kwakuramba hawana kufunga. Saka takatarisa dambudziko rine mwana pari zvino. Ndanzwa muchitsanangura kuti kubatsirwa kwamaita, ndanzwa mutaura namadzibaba nanamadzimai. Makamboita here nekuti tiri kunzwa nyaya dzengozi. Nyaya dzengozi dzine chivanhu mukati. Makamboita here nzira yechivanhu kana kuti imimi yenyu hamutendeseki kuti iri dambudziko rinobatsirika kuchivanhu? Mune muchingoda vanoita zvechipostori nechiprofita. Zvakafana nendangu zvekuchiwangu handabvura ndakuenda musaburi ndisina mari yekuenda kuchiwangu, saka ndaingoramba ndichienda kuchipostori musaburi kuchipostori akuri bhadharo. Asi kuri kunzi hurukuro yatiri kuita iyi muzuva ranhasi toti kwabuda wechivanhu anoti aiwa ini ndoda kuti ndiuye ndibatsire mwana dambudziko ripere. Imimi makasununguka here kuti kana paine anenge ati inini ndinobatsira sinoita zvechivanhu, makasununguka here kuti munhu iyeye agobatsira mwana? Ndakatosununguka zvisingaitiwa saka pakuti ndatambwa. Right, vadiwa vatariri, nyaya yatinayo muzuva ranhasi muri kuinzwa. Haisi nyaya yedambe, haisi nyaya yekunyepedzera kana nyaya yekugadzira, inyaya iri kuitika. Mwana wacho tinaye pano, tichangomukumbira kuti atsanangure zvaari kusangana nazvo nezvaari kunzwa, nekuti zvakatanga sei kusvika paari. Kana kuine vanenge vachiti isusu tinokwanisa kubatsira mhuri yatinayo muzuva ranhasi, tinokumbira kuti mutibate. Chingoisai comment section tokubatai, kana mukaisa nhamba dzenyu tinokufonerai, tinokupai nhamba dzavo movabata. Manzwa vataura kuti takasununguka zvekare kubatsirwa nyangwe nevechivanhu, vechiprofita, vechipostori, vechivanhu anofunga kuti inini ndinokwanisa kubatsira dambudziko rine mwana, nekuti muri kunzwa kuti mwana ari kunzi anomuka dzimwe nguva akatsamira zviyo mumera, akatsamira aine zvuma muno mumazamu make umu, zvimwe zvichingodonha, zvimwe zviri muhomwe, pamwe anomuka akazorwa mafuta. Muri kuzvinzwa zviri kutsanangurika. Saka kune vanofunga kuti isusu tinokwanisa kubatsira, kana kuti vane vanoziva vakambosangana nematambudziko akaita seiwaya, vanoti aiwa ndakaenda kwakati ndikanobatsirika, tinokumbira kuti mutibate. Manzwa mhuri yataura kuti dambudziko ratinaro muzuva ranhasi ndere mari, ndosaka tisati taenda kuchivanhu. Saka taakutokumbira kuti kune vanoda kubatsira, vane moyo unoda kubatsira, mutibate kuti tibatsire mhuri. Regai ndinzwe kubva kuhanzvadzi yangu iri kusangana nedambudziko iri kuti zvakatanga sei, iye wacho anenge achinzwa sei, chii chinenge chichiitika paari. Hanzvadzi da kuti utitsanangurire, wakanyatsosumudza hako izwi kuti vanhu vanzwe kuti zvinhu izvi zvakatanga sei, wakanzwa sei iwe pazvakatanga, uye izvezvi zvii zvauri kunzwa zvichiitika pauri. Pandangopepuka mangwana acho pandarota futi medhemu wari kutambisa muoko sketi. Mangwana acho pandazorota medhemu wakamira ndatinongeta ndine shamwari yangu paground tidya chikafu. Saka wabva wasvika bva takakurowera dzimbo pasi kuti watanga ihombe, ndopandakabva ndatanga kudigwa nezviyo nemafuta ebhuruu. Uyu rechimangwana racho pandazorota bvataenda pandarota medhemu wari kundipfekedza sikafu, asi nzvimbo yatikaenda yanga yakanaka. Wandipfekedza sikafu wachiti unopfekedza muchikoro, bvayamuka iri necklace. Bvataenda naye kuna umwe madzibaba yabva aipisa. Ndo pandakabva ndarota futi nyoka ichibuditsa, nyoka yanga iri hombe ichibuditsa moto webhuruu mukana. Ndo patikabva tatanga kufamba nanamama, tichimuka ndakadirwa zvakawanda, mafuta nehupfu wezviyo nehupfu chaiwo watinobikisa.
uyu patanga kufamba maprofita ndo patatanga kubatirwa tsananguro dzesatanism nezvakawanda wanda zvekudzinza kwedu. Saka iwewe panyama yako hauna here kurwadza kwaunenge uchinzwa pane pachiitika zvese izvi zvinhu zviri kungoitika asi iwewe nyama yako haisi kurwadza here? Makumbo ndo ane ndichinzwa achipera simba nemuoko, muviri wangu ndosonzwa achopera simba nemusoro unorwadza. Aiwa, vatariri manzwa musikana achitsanangura kuti zvakatanga sei dambudziko iri zvakamira sei pari zvino. Ari kuti makumbo ndo ari kupera simba, musoro unenge uchimborwadza. Saka pari zvino taakuchitokukumbirai kuti kune vaya vatambokumbira vaya kuti tiri kuda kuti mhuri ibatsirike, mwana abatsirike. Manzwa zvinhu zvataurwa pano, pataurwa nyaya yesatanism, pataurwa nyaya yehuroyi, pataurwa nyaya yengozi, pataurwa nyaya dzemanjuzu, pataurwa zvakawanda zvataurika zvinokwana izvo kuita 5 zvataurwa naamai vemwana vachitsanangura dambudziko ravainaro muzuva ranhasi. Amai, nyaya yesatanism tiri kunzwa mwana arungoti ndakazorota medhemu vachindipfekedza skafu, ndakazorota medhemu vachinditora vachienda neni. Medhemu ava zvisiri zvekurota mwana paenda kuchikoro, vaitombotaura nemwana here nyaya dzakarerekera ikoko kana kuti vaizongosangana naye kuhope chete? Ini handitowazivi medhemu, handitombowazivi kana fesi yavo handitowazivi. Maonero angu anenge anozosangana nawo kuhope, dangabva kuchikoro ndo paanozosangana nawo kuhope. Saka zvichireva kuti pamwe medhemu vakatongoona kuti mwana agara ane dambudziko ndobva vangowedzerawo ipapo, kana kuti connection dziya dzinenge dzakangodeedzanawo medhemu vaine zvavo, mwana achinetswawo nezviri kumunetsa. Aiwa, vatariri, munyaya yatati nayo ndiyoyi, mhuri ndiyoyi. Amai, tomboti kune vanoda kukubatai, ndiri kuona makabata nhare mumaoko menyu. Kune vanoti aiwa inini ndoda kubata amai ava direct ndinzwe kuti nyaya yacho yakamira sei, zvichida vanhu vanenge vachida kukubatsirai. Nhamba dzenyu dzenhare makasununguka here kugoverana nevachazenge vachiona chirongwa ichi? Dzideedzerei zve. 0776 385 914 0776 385 914 0776 385 914. Right, mazvinzwa vadiwa vatariri. Kana muchida kutibata isu senguva dzese munoziva pekutibata. Nhamba dzedu dzenhare dzenhembe TV 0713839751. Kune vanenge vachida kutibata kuti tibatsirane nemhuri iyi. Apa chatove chikumbiro chatakupa kwamuri mhuri yeZimbabwe. Tinoziva kuti kazhinji tikauya nenyaya dzinenge dzichinetsa, nenyaya dzinenge dzichiitika mumhuri, dzinenge dzichida rubatsiro, kazhinji kacho tunoona munouya muchida kubatsira. Taakukumbira zvekare panyaya iyoyi kuti uyai zvekare mawira amunongoita iwayo, tibatsirane nemwana. Toda kuzoti mangwana mwana adzokere kuchikoro. Manzwa kuti mwana izvezvi haachatoende kuchikoro, yatove temu kubva gore richitanga sekutaura kwazvanga zvichiitwa, haasi kuenda kuchikoro nenyaya yematambudziko ari kusangana nawo. Dambudziko iri riri kunzi rakatanga gore rapera, zvireva izvo kuti mwana ari kunetseka nazveshuwa nezvinhu zviri kumunetsa, zvingave zvinhu zvepachamweya, zvingave zvinhu zvechivanhu, ingave satanism iri kutaurwa. Kune vanokwanisa kubatsira, ngatichingobatanai tobatsira mwana, mangwana mwana adzokere kuchikoro, zvinhu zvimufambire zvakanaka, mhuri isununguke. Baba namai, ndoda kukutendai nemukana wamatipa kuti tiuye tichita hurukuro nemi. Tinovimba kuti patichasangana zvekare chikamu chinotevera, zvichida mwana anenge atowana mubatsiri, tinogona kutozouya mubatsiri achitai 1 day tinobatsira mwana, munogona kutoona zvekare tichidzoka. Tinoda kuzodzoka zvekare tichiuya kuzoona mwana akuzviendera kuchikoro, mwana asununguka. Toda kukutendai nekutigamuchira kwamaita, nekutsanangura kwamaita nyaya, nekubvuma kutaura nesu kuti mwana abatsirike. Tokumbirawo mutibatso tatambudzika mba macho munomuka muine zvinhu izvozvo zvitori mandari pamba totorara kwana bamune. Saka izvozvi kumba kwenyu hakutori naariko, makatobva kumba? Aiwa, ndinotoenda masikati. Motosvika muine zvinhu? Zvitorimo, kwete kuti ngezvekufungidzira tase, zvitorimo. Tongosiya tangovharawo zvakadaro, totoenda kwatiri todzoka tichinoona zvirimo.
saka zviri kuwedzera here pamaruva kana kuti zvamakasiya zviripo zviya ndo ndizvo izvozvo zvatakasiya zviripo ndizvo zvakazongowedzera bedzi pakuti akanga akubuda zvuma izvozvo mumazamu. ko kumhuri ukuku ndine mubvunzo mwanda ndakanganwa kubvunza kumhuri ukuku kumba kwenu zviri kungobata musikana chete here kana kuti zvine umwe zvekare wazvako? Takutoshamisika zvakatanga kuti takashaya manapukeni mumba muroro wangu jagire manapukeni ese akasoka manapukeni mamwe acho aiveka mwana masikati manheru akanga zviisa mumwe chete takashaya rakadaro jagi racho nemvura yacho zvese nejagi racho paine wano ndiripo ena ndisipo ndaiti pamwe makabiwa nditoripo kungoti jagi zvachose kusvika izvozvo riri mumba. Saka zvichireva kuti zvaakunobata futi neku mwana mudiki ndo zvatakutoona kuti mwana mudiki uyu mucheche akanga akutobuda mukaka marimwe zuro iye mwana mucheche anga kutobuda mukaka mazamu ake kuchururuka mukaka munhu anoyamwisa iye mucheche kwataona kaka ya nyaya yatinayo pano vatariri muri kuzvinzwa kuti nyaya iyi yakutonhanhira kuenda kunobata mwana mucheche ari kunzi akanga zvekare akutobuda mukaka mumazamu. Saka chatove chikumbiro chekuti ngatibatsiranei nemhuri nekuchimbidza kuitira kuti dambudziko racho risarambe richienda richinobata kune vamwe vasina mhaka. Tikutoona kuti izvo zvirakabata futi mwana haana mhosva kana iri nyaya yengozi iri kutaurika iri kunzi yakaparwa nababa mwana haana mhaka. Saka toda kuti nyaya iyi inge iri kune vanokwanisa kubatsira kuti ipere. Amai regai tione kuti zvingabude ndezvipi mushure mekunge taita chirongwa kana paine zvinenge zvangobuda munotiona tichikubatai hatiregedzi tichazamawo nepatinogonawo kuti tingopusha-pushawo kuti kana kuine vanenge vachikwanisa kubatsira vauye vabatsirane nemwana isu wacho tichange tiripowo zvekare tichiona zveshuwa kuti mwana ari kubatsirwa tichiona zveshuwa zvinhu zviri mumba zvamuri kutaura izvi toda kuti tinyatsozviona kuti izvi zvirapa izvi kuitira kuti vanhu vagutsikane zveshuwa zvinhu izvi zviriko. Saka regai tigosangana zvekare muchikamu chinotevera.